Tatambo dzatimborifuta anoprofesa izvo. Kuti akambotinyepera uyo. Timboendewa kwatombona zvineti. Ndakauya naye Josephat. Ndakauya naye Josephat. Winiko. Wakadi kuva na Madzibaba. Tiri makadiwa. Fuga mai Madzibaba ba. Olisa. Ola wewe. Isa. Sidi. Mukuta ndishingini. Kunyanya Madzibaba. Madzibaba mimi makunyanya. Yo udasiya. Aluzeko. Hanzwe. Madzibaba wala pamwene Madzibaba. Mimi makunyanya. Ndumbuke. Hanzwe ko Madzibaba. Hanzwe soro. Soro. Alright. Just want to meme. Ayo Madzibaba ngale mwe. Mira. Raubra. Nati mira raubra. Mira one. Kadoni risake. Ndindro. Hey. Madzibaba Madzibaba yanye. Ayo Madzibaba. Amite.